Right, kusangana kwatiri kuita zvakare pachibanda media. Tadzoka zvakare kubulawayo kunkulumani. Ngise Nkulumani pachindevere. Hanzi ngise Nkulumani. Tiri kumkulumani. Kwa mudhara wedu, mudhara Ruvengo. Muri sei vaRuvengo? Haindiraiti mwana, wakati iwe nemhuri yako. Aiwa, tiri nani zvedu. Amene mi muri sei pano nemhuri. Haisi tinorarama, totenda newe watsoka kuzotiona. Nguva yange yareba takati regai timbodzoke tinzwe kuti mudhara ari sei, akasara sei. Nhasi ndikuona munenge muri kunyemwerera. Kuri kutonhorera. Kutonhorera plus ndosaka makarowa leather jacket iyo. Jacket remari iro. Handiti ka. Saka mudhara nhau yedu yetati tidzoke tinzwe kuti gore rapera iro maitaura muchiti muchadzokera kukoti, muchadzokera kwamaster, muchaita sei. Saka tati tingodzoke tinzwe update because nguva yafamba kaJanuary akutopera uyo. Nhau yedu yapapi maererano nemwana wenyu. Vari kukushanyira here vana Laxoni, vana venyu vasikana, vatatu avo kandisingakanganise zvangu, nevamwe vacho hamene ukama hwamira sei pari zvinezvi? Zvamakangoseya zvakaita ndo zvazviri. Hapana anofona, hapana anodini, vagere havo kudzimba dzavo. Kana imi mambozamu here kana kufonawo kuti mwanangu uri sei? Unomutsa umwe. Unomutsa umwe unenge achida kumutsiwa. Kana ivo vasingadi kumutsiwa unongonyararawo. Alright. But aise nchida kuti vanhu vawirirane ndo chikuru. Especially kana vari vana ndo vatinotarisa kuti vaite sei. Vari ndivo vanomhoresa baba vachiti baba maswera sei, mamuka sei, sezvo muri murwere zvakare. Vanombowa nebasa nazve. Otherwise but miri yenyu iri sei pari zvinezvi? Mbiri uri right. Handiti ka. Tangoti tinzwe kuti nhau yedu yamira sei, yasvika papi nhau yemba. Pamakangosiya paya tichiti nyaya iri kuHigh Court. Inongovako kuHigh Court nokuti lake akakumbira kuti auya naloya munyowani anofanirwa kuunderstand mafiles. Saka ndopa yakangosarira kuti lawyer wake wakapuwa more time yokumboenda through the files. Saka haisati yadzokera kuHigh Court kuti tichinzwa kuti lawyer wachona wakapedza nezvaaiita here. But kwamaster makamboenda here? Kwamaster ndakaenda. Ndichingonocheka kuti nyaya dzimire sei. Vakadondiudza kuti pane imwe claim yakalojiwa nani naLucky yokuti pakashayika mai vake ndakandatiza pamba ndakandogara somewhere achingova manyepo chete okuti awane agathe strength yenhema dzake. Handina kwandakamboenda, handina kwandakambonogara. Iye kana ane proof yekwandakaenda ndiye unoziva. Ngachireva ndakandaenda kuguta rakati, kana muri munombulawayo ndakandashifta ndichienda kupi, ndichigara panhamba hani, kulocation kunonzi chii, zvotaridzika chombovo huri ndakandatiza mai vake. Right, kanimbotaura naye Mr. Laxon Ruvengo. Ndofunga nhau iri kutaura nababa wako iyo uri kuinzwa. Iwo wakasununguka zvakare kuuya pano pachibanda media. Kana ukangotifonera otiudza pauri tinokwanisa kueva vapo opindura kuti uresponde zvekutaura nababa wako kunzi une manyepo awakataura iwewe. Saka handei pane zvimwe zvinhu ndanzwa mutauro hanzi mwana uyu akareva nhema. Ane dzimwe here nhema futi dzaakambokureverai? Dzakawandisa dzalaxona Kana dzakawandisa mukwanisa kutipawo kuti pakati akareva kuti zvakati, pakati akati zvakati, pakati akati zvakati. Tinzwe. Vachipandana ndofunga ndakambokuudzai kuti imba inopatiri ndakaipa vana vasikana. Makataura kasingaperi. Saka iye wakanoenda pamaster achiti baba imba yeku 568 imba yavo.
instead yekuti ati imba ye568 yakapuwa kuvana iye wangaoda kuti vemakotsi vakaziva kuti ndine imwe imba ine zita rangu iyayi yandandigere nomudzimai wangu paakashayika inenge isani ichakonsidhiwa yopuwa vana ini ndopuwa imba yandiri ino 568. Alright. Okay, ndanazopanzwisisa. Saka izvozvi makazoprove here zvishuwa kuti imimi hamuna imwe imba makapa vana kudhara, makazviprove here izvezvo? Zvakadopruvhiwa naloya wangu. Ndakadomupa mari yefuel kuenda kuhousing amenities kuti anoprova kuti imba inoyi iri muzita rani. Saka akaitavo saizvozvo, akaenda kuhousing amenities akaudzwa kuti hai imba yakadopuwa vana haisiri yababa. Saka ini ndangomira neimba iyoyo yatinokweshana kudai naNalaki yanoti vakasigwa namai vavo. Akanunga futi dzimwe nhema dzekuti baba namai vane agreement yavakasainirana kuti imba ichasara iri yavana. Vakomana ava vari 3 vanoberekwa namai Sheu. Saka ipapo kwamaster kukanzi chiuya neproof, hapana proof yakabuya. Vamuri kuti mai Sheu ndiwo mai vaLux ndiye Lillian. Ndio mwana wavo first born mukomana anonzi Sheu. Sheu nesu. Zvadaro zoproof yashayika. Inga zvakaoma. Mr. Luxon, imwe nhau iri kutaurwa nababonyu zvakareyo. Munokwanisa kuti muuye pano pachibanda media muidaire. Isusu panapa tinopa vanhu vese mukana wakaenzana wekuti vaite sei vataure. Kana zviri ari manyepo ari kutaurwa nababonyu aya, aiwa tibate isu vechibanda media topaiwo platform moresponda zvekutaurwa. Amwe manyepo ndanzwa mutauro anzi Luxon ane nhema dzakawanda. Dzimwe nhema dzaakataura ndedzekuti kudii zvakare. Akati iye pane mawitness nevana matestimony vachauya kukoti vagozotaura kwamaster. Hapana proof yakaitika. Vakaonekwa kuti zvose zvaanotaura hapana wakauya namatestimony, hapana wakauya any information. Matestimony ainzi achawirwa naye kwamaster ainge ari matestimony enhau ipi yokuti imba yakanzi ndinosarira vana Lucky, vana vavo vavakomana vari 3. Ndio matestimony aireva kuti aripo, but akaidzi ngauye nawo kwamaster, hapana chakapruvhiwa. Ko zvimwe zviripo here zvakare zvamunofungidzira zvamuri kuti akareva manyepo? Zviripo zvakawanda. Akamboti imba iri kumatrustee. Kukanziwa ngashuya neproof yamatrustees achona. Nokuti akangati imba yakaiswa kumatrustees. Hana evidence yakauya nawo yeyo futi. Saka ndizvo zvandoti mureve wenhema anongotsvaka kuti hanzi awane chingamubatanidza nokuti awane imba iyo imba yangu nomudzimai wangu. Aiwa, tiri kupanzwa. So nyaya iyi kufungidzira kwenyu imimi ichadzokera kucourt rini? Kufungidzira kwenyu imimi kana kuti mutori nedheti chokudhara? Chiripo ndechekuti inoda kuti nditsvage lawyer. Ndatsvaga lawyer wava kuenda kuhigh court voseta date rokuti ichienda for hearing kuhigh court. Iye Lucky abudziwa namaster kuti ngaanonyora distribution account inde muzita rangu. Akaona kuti hazviiti kuti imba inde kuna baba, ndo pakareza another issue again yokuti baba vakava vatotiza mai vogara somewhere. Mai vangu vakasara voshayika, baba vatiza.
but dzinova dziri nhema dzose idzodzo dziri kutangwa naLucky. but mimi kutaurawo chokwadi vari vengu makanga musina kutizawo here mukandzimai venyu? Handigoni kutiza munhu wandagara naye makore wandinavana naye ndonotiza nichinda kupi. Chinongovapo iye ngangova neproof yokuti ndakatiza nichinda kupi ndichigara kupi. Saka munoreva kuti pakafa mudzimai venyu vanova mai vaLucky wakatofa muri in good relationship? Takatiri tese naLucky aiva dovapo. Achidozviona kuti baba namai vari kumuka vachienda kuhospitari kunoona tichidoinda naivo vana Lucky. Alright, aiwa tiri kupanzwa. Saka mai vaLucky vafa, imimi makatonovawigawo here kana kuti zvakafamba sei? Natsotsanangurai tinzwe. Chinoitika kana munhu akashayika unonzi last visit pamba pake mai Sheu mai vaLucky vachishayika vakavigwa nepolisi yangu yokwaDoves. Vakadobva naye nemota dzokwaDoves vakauya vakazorara kumba usiku hwose. Tikamuka toinovaviga mangwana makuseni, but last service yavo yakaitirwa kuchechi yedu yepangurumani yatachipinda isi tose ini namai vaLucky. Ndiri kupanzwa. Right, mai vaLucky vafa vanova mudzimai venyu mavawiga, ukama hwenyu hwakazosara huri papi nemwana wenyu Luckson? Ukama hwedu hwakangogara hwaipa nokuda kweimba. Lucky ari kugwira imba ndo pane upenyu hwaakatarisira hwake, ndo pane penjeni yake yokuti hagoni kuita zvinhu zvake, wakamirira zvimwe zvinhu zvavamwe vanhu. Alright. Makatombosara makagarisana naye here Lucky kana kuti ameno panguva yakafa mudzimai wenyu Luckson aigara pamba penyu here nemudzimai wenyu kana kuti aine kumwe kwaaigara zvake? Pakashayika mai vaLucky, Lucky ailoja kuNgeta 6 padhuze neNgeta garage ndokwaaigara. Saka ndikati Lucky chiuya tigare tose, handina munhu wokugara naye, uchiuya nefamily yako. Lucky wakaita saizvozvo akauya kuzogara nemudzimai wake kumba nemhuri yake, vachindibikira vachitsvaira mumba. Asi vaita pavanenge vachidira, sometimes vakanovhakacha vanouya vawana tavata vozobika usiku kana kunyimwa chikafu. Panguva yacho makanga matoroora here mudzimai wechitatu? Ndakandisati ndaroora. Zvakazoitika ndezvokuti hama dzangu dzakaona kutambura kwangu nokuti ndandisina muchengeti anonditarisa paugwere hwangu. Nokuti stroke iyi yakatanga kundirova 2012 mai vaLucky vachiri vapenyu. Saka ipapo ndokuzondirova iko zvino muna 2024 muna March. Yakakurova iyi yakatombopera bva yazodzoka futi? Alright. And hazvinatsonzwisisa. Alright, imimi maida munhu anokubatsirai because panguva yacho nekuda because of stroke makanga musakwanise kuzviitira zvinhu. Handimavona. Saka ndo zvakazoti hama dzangu dzikabva dzoenda kuvabereki vamai vomudzimai wangu wechitatu. Vachibva vanoenda kuti vari kudokumbira kuti mudzimai anga auya azondichengeta. Alright, ndanatsopanzwisisa. Saka zvikurova zvekuti mudzimai wamakarora wechitatu uyu haapo pabarika because makamuroora, kana situkanganisa zvangu because nyaya ndakaibvira kudhara makamuroora vamwe vese vatofa. Alright, avo mudzimai wekutanga newechipiri ndo vakagara pabarika. Avo ndo vaiva pabarika. Alright, aiwa handakuna zoinzwisisa manyaya yacho. Saka ikozvo munoda kuti kudii kune mwana wenyu Luckson? Anogona kuzoona this video, munoda kutaura kuti kudii? Taurai naye. Chandiri kutaura kuna Lucky, vemedia vari open kuti Lucky kana aine
proof yezvaanoziva ngaabuye nazvo nyika yose ivone. Kana ndichitaura nhema adziprove kuti ndinotaura nhema, iye uya neumboo hwake. Ipapo unotofanira uya neumboo futi hwokuti ndandichigara kupi pandakatiza mai vake. Alright. Aiwa, tiri kupanzwa. Ndofunga mhuri yeZimbabwe ndoonayo yange tinayo, tangoti tingonzwe kuti yapapi nhau yababa Ruvengo nemwana wavo Luckson. Mr. Luckson, wakasununguka kuti bata isu Chibanda Media kuti utipewo your side of the story. Handitika ndofunga ndakambokubata pai urungotsika but still mukana uchiripo wekuti uye utipewo your side of the story, upindure ma-allegations auri kupomerwa nababa wako. Ini ndonzi Manas, ndiri mwana wakaChibanda, pari zvino ndochisare zvakanaka.